Man, yeah, so Midepan with two of my baddest youths, yeah man. Mukuru Fungwa, akatanga kuwana anopinga. yeah man. One Flex Age, Yes sir. and one Mr. Proper. Yes. I come in peace. Yeah man, setting the things proper. Yes sir. Not in pieces. Onachi, vanhu vanombomeditata vari kudzimba uku kuti vakomana vanombosangana here, vantu vangaonana here vakomana. Vanhu vasingazoti zvinhu zvinenge zvinogona kunge zviriko Zvogara zvichiitika. vanhu vanotogona kutoonana, vanhu vachitoplana nekuronga zvinhu zvichitoendwa. Uzopawo zvinhu zvekutaura. Mr. Proper bo Madasi mkomo. safe Aiwa si. arisi marunning. Marani kutongo manyana Ah, ndakaona uchiumburudza vanhu musocial media mufana wangu. zvakaomara. Nawo mufana wangu. Aiwa zvakachinja. Aiwa nyange pangori kwa Godfather ukaratidza kuti aiwa setting the things proper. Panepo zvatida ngovaratidza kuti zviriko even kutanzwa. Handitika? Vanhu ngavachikiyota kaina. Nawo. Handitika? Imbonazondodziva mufana wangu. Pamune muchiro mapatani nema ini ndinomboona vanhu vachindibvunza kuti chef munonyora sei malyrics kana kuti munoita sei tuntu twenyu tuchichichichi, but ndasi ndinoda mbobvunza ini kuti imba munonyora malyrics enyu imimi. I hope hamusi kuzotidzorera ne-headlines. Aiwa kuda ngoziva wangu in general ngoti imba munonyora malyrics enyu muchishereketa bye munenge muchida munenge muchinyatsoita sei baba, munozviita sei? Chef, inside kwangu zvangu ndoona kunge semunhu anenge ane nyaya dzakawanda. Hamungazombonzwa inini ndichiti ndakaenda kumba vapana vacho bhata vachunga. Chef, munhu anenge ini ndosvika pakunzi bhiti rapera ndisandataura nyamba. Ndataura nyaya yazvo. Because Ndo patani riri kutoiita iroro. because ife chero kuchikoro zvataita taverenga ziparagraph akadai. Tozokata tichisummarize. But izvo zvinoitika chete kana uchinyora. Ukada ungo freestyle kawana hapana kwatosvika nenyaya. Azvibude. Zvounogona kupedza riti munyaya dzako Dzapera. Ndo vatsika vaenda vadzoka Havana rinopera ndiri paintro. tasei. Ndizvi Mu-online momo muteti nemawedzi anenge 10. Saka mawedzi mu-online. mawani. Aiwa handisi kudzidzira. But chinja ndonyatsospakwa hangu nacho mufana wangu ndechekuti despite all the drama rekuti vanhu vanogona kutaura semaonero nemafungira avo, mimi munenge muchitokwapaidza nekuenda maiziya, munenge muchitokwapaidza nekuenda Ngopiwa simba chitoita. saka vatambongoti vanhu vangozive kuti aiwa D-Flex, Flex Age, Mr. Proper, the thing set. Maiziya 2025 Yes sir. vanofana kumbomburuka vanhu. Aiwa apa. Vanofana kumbomhanya vanhu. anonzi horrific horror. Mawani. Mawani. Saka ameno mufana wangu Mr. Proper umbori nechinja wada kwanyepera here pachina. Vambonzwa kuti Mr. Proper, are you coming peace? Watch it. Listen. Hey, are you feeling this? Watch it. Hey, I come in peace. Listen, Mr. Proper there, a servant, ukapromisa mo sa provider less. Ndenge ndirimo andisiri less. Akana ndiripo ndotipita hesi kozi ndenge ndiripo kwetere magetsi. Asika ndatipo ndo 2 US. Ndora ndakabuda naro mclass. Akana matipondo 2 US inokwana ndipei nditenge dopazi. Mawana. Murunyararo zvisho. Runyararo. In peace, not in pieces. Mawana, magetsa. But still, chero ngoma risina basa tinoriplana kuti rinyatsosha basa. Kapatani kekungoimba tichitaura kainzi idiscord hazvisisina basa. Ndakambosarudza kuva munhu aingogutsikana nezviripo ndobva zvashaya basa. Ndobva ndatanga kucomplaina nemamwe mabatirwo ndobva zvashaya futi basa. Vapei basa patorina basa. Mawanayo. Saka ini ndindasara ndiwape freestyle. Ndimasara 2025. Expensive style. Yeah man, 2025 ndangoti hapana freestyle. Oyo.